Hareruya hama dzinodikana. Shadhaya regedza ndikubatsire. Ukaera waedza kumhura kana kuzvidza vasharukwa vakaita sana baba Acharamba unenge watidenha. Ukabata mufundisi mumwe chete watibata tose. Iwewe Shadhaya wakabuda nepai? Ndakukubvunza. Pawakanyatsobuda napo wakabuda nepako wega here patisina kubuda napo isusu? Pawakabuda napo panoreva kuti mudzimai. It has been a long time following you, watching you, denigrating, humiliating women in the name yekuda kutsvaga mafollowers kana maviews whatever. Dzinza rekwenyu harina madzimai here? Dzinza rekwenyu harina vanhu here vakadzi vakaita mamistakes mumba maamai vako kwakazvarwa amai vako? Kaona washaya respect nevasharukwa, washaya respect nemunhu wemudzimai, wapwanya mamorals ako. Unoita takarasima kurwisana nemadzimai, but ZANU PF iripo ichiita zvainoda. Iripo izvezvi ZANU PF iripo, but wakangoti zi unoita takarasima nevakadzi. Rega tikubatsire. Ukaera wabata vasharukwa vekereke, watibata nesu. Kudhara ikoko kwekuti vanhu vainzi munoramba, rambai makanyarara, rambai muchidi, zvakaitwa naJah Signal zvinoratidza kuti haana kuzvininipisa. Haungatore rwiyo rwemunhu woita zvaunoda narwo pachimhurwa Mwari. Vhesi iroro akadii kurimba nemelody yake? Hakuna here College of Music, School of Music? Akadii kumbotiraya kutora yaJah Prayzah, aone kuti vanosvitsana kupi naJah Prayzah? Ngaatore kayaHoly Ten uyu, ngaangobata song imwe chete yaHoly Ten oimba zvaanoda, aone kuti naHoly Ten anosvitsana kupi. Handingambotaura zvaHoly Ten uyu, ngaandobata song yaSulu Chimbetu chaiyo, aone kuti kana yaEnzo Aisha, aone kuti anosvitsana kupi. But yemusharukwa ndo yamunoda kuminimidza miswe yenyu, kuminimidza nekuti hanzi munhu waMwari. Saka munhu waMwari ndo wamunobvumira imi kuitira tsvina kumeso muchiita zvamunoda nekuti munhu waMwari. Munhu waMwari yeye haana mhuri here? Mopedza mondobata mhuri yake, unondobata mai vakazvinyararira. ZANU PF iripo iri kudhotera vanhu kumeso, muripo makatarisa kuda muchizviti muri varume, but kuda kuataka madzimai, kuataka vanhu. Kudhara ikoko kwekuti mafundisi anzi nyararai tiri kunamata, takanamata ende tiri kunamata, but patadzikwa ndo basa redu rekucorrecta. Shadhaya, you stand to be corrected, and I, Bishop Kevin Nyamakanga, I stand to correct you. Don't humiliate women. Sezvinonzi kumba kwenyu hakuna vakadzi, sezvinonzi mai vako murume, mai vakakubara pawakabuda napo mudzimai, a well respected mother who gave birth to a young man like you, you stand to be corrected. God bless you.